Ratsuka kuti si. Rikiti vu. Ayaya. Ya. Hapana chidindo. Panoda chidindo. Hapana chidindo. Joshua. Hapana chidindo. Panoda chidindo. Hapana chidindo. Joshua. Hapana chidindo. Panoda chidindo. Hapana chidindo. Joshua. Rikiti vu. 23 minutes past 10. Nasi muchirongwa bozhongora. Makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigandi revendiri mukati mekufamba nacho chimote ndiri mukati mekuzvifafaidza. Muri yeZimbabwe zvandinazo nhasi ndine nyaya muri yeZimbabwe yepanoshivedziwa kuti Harare Heathcliff paconcertium kune chiitiko chakaitika chemuprofita akakwanisa kutiza nemukadzi wemunhu mushure mekumupa munamato. Amai kuteverana nhasi vakutochema kuti handizivi kuti mwana wangu ndichamuona papi. Ende zvichokwadi asi vari kuchema machiti pasangano iri. Vanhu varipo mwakatondiudza kuti amai muri kuchema zvenyu awe chinaine achienda. Ukasvika pasowe ina handimuzivi. Ndinotonzwa kuti ipo paya pamabva achinzi hapo anga aripo. Ndiprofita. Hey! Ndotaura nyaya ndinoda kutaura pano muri yeZimbabwe. Ndanguti dzokeri zvakare kungundu. Nyaya yekungundu yefamily yakakura zvakanyanyisa zvokuti vanofungidzira dzimwe dzenguva vanogona kutokwinda kana mu1000 vanhu. Asi dambudziko ravepo nderekuti vane kereke yavanonamata but inotendera hawo kuti munhu unogona kuita mhuri yaunoda. Okay. Saka family yakakura, right? So zvayakakura iko zvino zvipaita dambudziko rokufa. Pese panorarama vanhu panenge paine vanhu vari more than 16 vari kurwara vakarara panhovo. Kana vakufa vatanga kufa munotoziva kuti munogona kutofutsira vanosvika 7 8 9 10 pamwedzi umwe chete. Asi pese panoenda kunovigwa munhu nepese pano vanhu vari kumakuva panorumwa vanhu nenyuchi. Zviri kuitika izvi. Iyi ngundu iyi. Hey! So imwe yandinayo mukoma KB ndakati tenderere mukati meguta reHarare. Muri kuitika zvinhu zviri kudadisa. Ndakambotaura nenyaya yerodhi inonzi Willowville izvezvi mukoma KB baba pati. Aiwa mune zvinhu zviri kuitika. Muna Willowville. Mataitaura kuti marara ari kurasirwa pakati pasaidi perodhi. Vanhu vaisa moto. Motokari dzichifamba dzichipesera dzimwe chimotakura moto pane zviri kuitika. Okay. Ndobva ndabudapo zvakare ndobva ndapinda kwatinoshedzera kuti kumabvuku. Baba pati pane mugwagwa wandakaona kumabvuku kukwikwidza tichienda kuairport. Right. Zviri kuitika ikoko kukwikwidza nawo. Ndezvimwe zvandinazvo. Ndine nyaya zvakare yekiti yainetsa ichipinda makupo evanhu ichivhiringidzana nyamukuta achida kugamuchira mwana achiponwa apo amai vane mimba ye7 months mushure mekunge kiti yakusozhiva zvakare huku dzinokona kuita 7 pamba apa. Baba ipo vari kushevedzera kuti izvo handikwanisi kuuraya kiti yangu nditenderei kuti ndizvisa fenzi mama penyu. Baba Isabel, pane vakawanda vanenge vachizotsvaga nhamba dzenyu mushure mechirongwa vachida kutaura nemi vachida kukupa inyaya vachitsvaga nhamba dzevabatsiri. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe dzimwe dzenguva vanhu vanozopatanidza nhamba ini nditombozoitwa mubatsiri. Nhamba dzangu muri yeZimbabwe dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0718 502560 0718 502560 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Asi musazobhipa. Chirongwa achisati chapera chichangotanga. Baba Isabel, regaika vambonwira mvura mbichana muchigadzirira. Handitika regai toti dzinoparadza right kuna Selemani Zaiko Majusi Mpochi munoziva ka ari dancer uye zvekare ka vocalist kuchikwata orchestra mberi kwazvo
mashoko atiri kutambira ari kuti akashayikirwa nemudzimai wake apo vanga vaenda akakutowa vakaenda kubotswana vachibva vaenda kakusouth Africa. Mudzimai waSelemani Zaiko Majusi Mpochi akasara chishaya zvokutoti akazobva kuSouth Africa achiuya kunoku achisiya kavamwe vari kubasa ikoko nematambudziko kuna Selemani pamwe chete nechikwata orchestra mberi kwazvo. Imfa ni mulandi. Tiri kudzoka baba Isabel vachinyudza gejo. Kubva maita seji mutora shanga. Seji mutora shanga. Vakaita kurova Bonifera. Bonifera. Amai. Namboti ndikuvaradza ndo zvandiri nasi. CID muzukuru. Imandi mulandi amanga ndivonayana. Kai koko kebere kiri kurova mbimbo. Saka mwana hazi kudika ni watere. Hazi wakanaka. Kurase jimtola shanga. Jimtola shanga. Munongogara vakanyukura, munongogara vakapura zinyowani. Ready. Muridzi webhega akazoita sei? Akauya mudhara. Ndibva ndamba nhamba dzehama yemukomana we. Avaseto ndikava nesoro. Okay. Chimudhara icho chafuta kuruwa zveshuwa. Chakachagara. Mukuru. Right. Mukomana ayo ubabego yoyo. Atori mkwasha wangu wanu. Ndikafana funda ndiri message mu. Mkwasha wangu makamuona kopi. Video ya maisa ya mkwasha wangu tutomtsvaga. Atotsagwana na dema muona pari mkwasha wangu tumubatsire. Wagona tanikwa naiwe Julia Kazingizi. Ziso ndio rinozvarwa karakadaro. Rakawedzera rinenge rakangodaro munhu achingobva kamukuzvarwa kusvikira kaazotisiya. Jasini musoko usadaro iwe uchazonyembera umwe vanhu vakatanga kukutevedzera. 0713938538 baba Isabel ndechipi chamuri kutanga kutsudzura muri yeZimbabwe? Icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndipinda ndiri mukati mekupfapfaidza mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Zimbabwe nyaya dziri pano dzakati wandei dzinoda kuti dzigoshandwa nemi chikonzero dzinobva kwamuri dzichida zvakare kuti mugobatsirwa. Nyaya ndinayo pano muri yeZimbabwe inyaya iri kuitika mukati meguta reHarare. Ndina amai vandichemera pano nhasi pari mukati mekuchema vachiti bhosho ndibatsirei ndati ndoda kubatsirwa nemuri yeZimbabwe. Handisi kuziva kuti makereke kunamata kwaari kuita ndo manamatiro acho here ekuputsa dzimba dzevanhu. Ndikati musati madzikadzika taurai nyaya yenyu tigoinzwa. Daniel Shiwiri Pinifo wakachiwemba kiminiki asha. Daniel Shiwiri Pinifo wakachiwemba kiminiki asha. Right muri yeZimbabwe inzwai amai vari kuti iwo ndine mwanasikana wangu akaroorwa ane mwana wake mumwe chete ndokubva atenderwa nemurume kuti enda hako kuchechi kuHeathcliff kune rimwe ground kune ground rine machurches akawanda. Okay. Mumachechi akawanda imomo ndiwo makasarudza chechi imwe chete yaari kuenda. Ari mukati mekunamata imomo mukadzi uyu mwana uyu akagumazisa uikumba arova pasi achibva zosiyira inini mwana. Ndakuchimutsvaka ndobereka svika pachizo kanzi uyu ative mukadzi wemuprofita wepano. Ndasvika pakereke ndobva vatiza ndobva vaenda kune imwe nzvimbo yavanga kutogara. Kwandakasvika muHeathcliff imomo vanhu vakatoungana murume uyu andatombogara muona achibva atiza achibva aenda. Ndikaenda pakereke
vanhu pachechi pachona ndishivedzera ndikatosanga nemumwe murume akatonditira hasha achishivedzera kuti ibvai panapa imimi zvikanzi chiita kuti mwana wangu asave pakereke pano zvikanzi hatidzinge vanhu kana ada muprofita regai aenderere mberi. Kumba kwakaenda amai ava vachitsvaga mwana wavo vakaenda kunomuwana iye muprofita atize ipapo. Vakatowana mumba maanogara mwana uyu hamusi kugara mukadzi mumwe chete, muri kugara vakadzi vaviri, kusangana nomumwe musikana wavakaona unofunga kuti ane 14 years akatobara matwins achibva aitwa operation. Vakadzi vaviri kusanganisa mwana wavo vari kugara mumba mumwe chete, umwe ari operation ari under age uyezve aine matwins ake. Ndokubva atora mwana wavo pavakamutora akaenda, mwana wayo achibva atiza zvakare achibva adzokera kumuprofita. So mukwasha ari kushivedzera kuti mama haisi mhosva yenyu, ndanga ndichimboda kuti ataure mashoko achiti zvekuno kuzvapera zvazvo kumuprofita ndoona kukwirawo matanho ndozvaita sei. So amai vanoti vakaenda pachechi vanotoitirwa hasha nevamwe varume vari pachechi vachiti tisiyei tinamate, mutoti disturba. Kana ada muprofita ivo vanoti muprofita handimuzivi, asi ndikasvika pachechi ndinonzi ahapo. Vanotozoziva ndichitobva kutonzi anenge akatoripo uyo ndiye uyo arapo uyu, ndichingosvika pobvatiza. So izvezvi mungana uyo akaenda handisi kumuona. Nhai mhuri yeZimbabwe, kuchechi kunoparadza dzimba here kana kuti kuwedzera maproblem? Kana kuchechi kunotoita kuti maproblems apere nezviitiko zvinorwadza munyika. Mudzimai uyu aipinda chechi ari yega, murume angasingaende akatongoti kumbira achibva atenderwa kuenda. Ane nguva yakakura sei achipinda kusvondo iyoyo? Handina kuzovabvunza kuti nguva yakareba sei, asi vanoti ivo mukadzi muprofita uyu vakatonzwa nyaya yekuti pavakadzi vatora mukati mekereke achienda navo awe chi9, asi vesangano vanoramba vachiungana vachiti ngatinamate, varitofungidzirwa pamwe munamato yake ndiyo yakasimba. Amai vemwanasikana pavakaenda vachitsvaga mwana wavo, vasondosi ndivo vaiudza amai ava kuti regai munhu adanane nemunhu waanoda. Vasondosi kutori nevamwe vachiti hasha dzokutoti kana mwana wenyaya kukereke ndiye anoziva zvaari kuda, kana akakwanisa kuzodawo muprofita chichakashata. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni wo varoya vanapiro mumba iwe. Right. Regai katimbobata yemuno muHarare, Antananarivo, Kosi Gabera. Mati kudini kona ive dare 0713-938-538 0713-938-538. Mudzimai wemuno ane mwana mumwe chete anga achipinda kakereke anga ichipinda echiprofita. Right. Achibva azotanga kusadzokera akakumba, achibva azodzoka ndobva asiya kamwana kuna amai nyakubereka. Amai vakubvunza kamwana kuti ko nchinyi nhaiwe ninyuyanga, basi mwana kushedzera kuti inini ndakuenda nemuprofita, izvozvi hana kudzoka. Right. Kwari kutogara zviri kunzi muprofita akatotora kavamwe vana vesangano madzimai anokwana kakuita 9. Munoti kudiniko? Wobatsirwa seiko amai pamwe cheteka nemukwasha wavo? Murume womudzimai uyu bhonzo nabhozho, pati yawataura chiuno kana kuti ziso ndinonzi ovinado ndiri paDublin House. Chiuno kana kuti ziso. Alright, 0713 regatinzwe kuti tinoti kudiniko naive dari tobatsira seiko amai ava pamwe cheteka nemukwasha, mudzimai atizwa naye nemuprofita, poitwa seiko ipapo? Dai wanga uri iwewe waita sei? Kanyemba muprofita uyo anotarisa hanzi atotarisana ne15 makalenda ndinonzi Manyeta Peter ku Brazil, Moresa Mazimba ose anondiziva. Hanzi atotarisana ne15 makalenda baba Isabel amenokana muchiziva ka mutauro ijereke 15 makalenda 15 makalenda makore mati ijereke atotarisana ne15 years. Hey, nikuti paita nyaya yomwe mwana ari kufunga kuti under age atori nematwins achibva operatwa vachigariswa vari vakadzi vaviri muimba imwe chete, pavakasvika vachidzura wavo vakatosiya 1 kureva kuti mwana uyu haana vamwe kuti afollow up zvakare kumutsvaga kuti ari kupi. Kwa ivo vamwe vari kuzosvika pa9 vamwe vacho varipi.
mati mwana mudiki akatorwa nemuprofita Kanyemba mudzimai uyo wekutorwa kana kuti wokuroorwa nemuprofita uyo amai nemukwasha ngavasiye munhu adanane newari kuda. Ndinonzi Anderson Mupota rasa paHopley. Mungafunga here baba Isabel kuti rudo here rwakaitwa nemwanasikana kuti mudzimai uyu kuti adanane nemuprofita kana kuti pane zvakashandisirwa? Ndoda kutanga kupindura mubvunzo kana kuti shoko raAnderson Mupota. Yes. Anderson Mupota, iwewe semurume une mudzimai wako nevana 4. Mukadzi wabva aenda kuchechi, wabva anotorwa nemuprofita kutogara ikoko. Ndizvo here kuti iwewe wakaroora, wakabvisa zvose, unozikanwa semukwasha, unezvo wakarongwa nefuture yezvinhu zvamangwana nemudzimai wako, ongozi aenda kuchechi zvachose hana kudzoka, wabva utisiya. Rudo here kana kuti kupamba imwe nyika yevamwe vanhu? Uyo hasi mukadzi anokombiswa uyu. Mukadzi akakombiswa kana achibva vakaimba yake. Ndiye waurida kunotora wako iwewe Anderson. Ndizvo here akaenda. Tobva tashevedzera kuti Anderson rega munhu adana nemunhu waanoda. Akaenda koko zvakare wabva adiwa nemumwe. Wabva aenda akaenda zvakare wati rega adana nemunhu wakaita. Nyika yacho inokura sei? Icho chamai vane mwana akatorwa namadzibaba uyo. Hongu madzibaba vane mbiri yokutora madzimai evanhu, but apo madzibaba havana mhosva yandiri kuona, asi mudzimai uyo ndiye ane chimeso akarasa unhu semudzimai wemuridzi. Body part yawabvunza iziso Kanyemba, but chandiri kukumbira ukakuti usiyane nekungotaura nezvechelsea nhasi, unozoipinza mhepo sezvo iri kudaka kutamba nhasi. Ndinozi the radio inspector Shekimeni Matono. Shekimeni Matono aiwa ka nepfenyuro ndiye kuvaraidza yokuzivisa pamwe chete nekuita sei nekudzidzisa. Saka tinenge tichizivisa kavanhu muri yeZimbabwe kuti Chelsea iri kutamba neArsenal and yani mazuva isati yawina. Sorry Shekimeni Matono, baba Isabel. Mate kudi. Hanzi siyanai nemudzimai uyu nemuprofita nokuti vakadanana. Nevanhu. Shoko rinotangire baba, but pane kwarinodzoka. Uyu semubereki ane munhu wakadyira mari. Yes. Achirodza mwana. Mwana iye wobva aenda kune mumwe munhu. Mukwasha izvozvo angoti kuti ndoda kuti andiudze chokwadi chakakwana ndilika. Saka chakwadi chaura amai vakutoona kuti kune nyaya yavo iri kuseri. Yokuti kana achinge atenda mwana kuti akune mumwe murume, ko inini zvandakatora, ko inini zvandakadya, uri mwana wangu, andingasiyi mwana wangu achiita zvinhu zvinonyadzisa. Izvo zvaamai vana baba vari kutonyara munzvimbo kuti ndova nemwana akabva kune mumwe murume achienda kune mumwe murume. Ko imimiwo vanhu vanopinda pasangano remunhu anoita mbiri yekuputsa dzimba dzevanhu achitora madzimai vanhu, muri kuti kudii? 0713-938-538. Ndinonzi tafadzwa matombo ndiri panyazura ndakachibata chimuti. Kanyemba na Bhozho dai maratidza muri yeZimbabwe jive yandiri kurova ndiri kunoko kuSouth Africa, right? Ndinonzi Justina Musara Soko. I love you Kanyemba na Bhozho neNational FM listeners, right? Munoremera nyika. Greet mai makoni mupfana wangu Kanengoni Chabeta Bobo Munondo pamwecheteka na Tembo. Tinotenda kuriseko kuSouth Africa nhasi Justina Musara. Rekati mbonzo kuti vedare vanoti kudini. Mboni yeziso KB ndiyo minduro yemubvunzo wawabvunza, asi usandisise naro ndaedzawo nhasi ndikagona ipasando zvangu kuvateereri vose vechimuti vanoti Brian Madzivanzira, Makanjira, Abel Mandimanzi, Mainosa na president wechimuti vamadzamuse na Gogompofu. Ndinonzi Love More Idyai representing Greenwood Park. Tinotenda mukoma Love More Idyai kuri seiko ikoko. Ya pakaipa. Kanyemba na Bhozho icho chemuHarare. Mukadzi uyo wekuroorwa nemuprofita ipfambi chaiyo. Madzibaba avo yavari kuita iyo inokonzeresa nokuti vanogona kupinda mukati kana kufira mahara. Nyaya idzi dzakaoma. Ndinonzi Prince Marokotera pamutora shanga paLoni Cow Farm. Kubalanzisa shoko raPrince ka rakakura baba. Muri nzwisisei? Hana chasapota. Mukadzi zvauri kuita ruta zvichimeso kana uri munemwe imba usapinda imwe. Nemo madzibaba kana muchiita izvo one day musangane zvakaipa. Asi kana uchinzi muprofita uri mutungamiriri, mufudzi. Kana uriwo wakutanga kutora uchiputsa dzimba dzevanhu. Ichi apa pane chivi chikombe chiri pakati apa. Chivi chiri pakati apa chinonzi cheupombwe. Chinonzi muBhaibheri chakapinda muropa chinogona kusasunungurwa. Saka kana uchitungamira uriwo wakadaro, vari kumashure vachaita sei? Ko mwana wesangana akaita upombwe unomuprofita sei? Anodzora mashoko kuti munondirambidzai muchiita wani. Yeah.
chechi inokura sei? Ndizvozvo chechi inokura sei nokuti isusu tinenge tichitarisira kuti kana tikaita dambudziko tinotoenda kuvakuru vekereke vanotibatsira. Ndakamboteura rimwe zuva mukoma KB ndakati vari munyika nevari mukereke paita kuchema kwevanhu vanorarama vachiti isusu hatina mati, hatina kutendeuka, tinorarama tiri muzvivi. Ndikaba ndife ndakanyara chikonzero kubasa kwangu nekuti ndinotenderwa hakuna kwandinopupura nekuti zviri mandiri. Saka isusu tiri kuita challenge yekuti tiri kutorerwa basa nevanozviti vanonamata. Kana vari kuchita kuti pasina upombwe vanhu musaba, asi vari kutibira vachienda kunoba kubasa redu, vachiita upombwe kubasa redu, asi ivo vari kuchechi. Moita zvingani vanhu vamwe chete? Mukoma Kanyemba naBhoshongora, murume uyo ngasiye mudzimai uyo muprofita ofamba zvakanaka, amai kumagunde chekesa musutu kuenda kuchizarira nokugara nemwana mudiki. Ndinonzi Poka Njuti Dhedhe vaAngel, ndiri paGrange ndimutsoka sovi yangu Scholastica Matirira nemwana wedu Angel Materera. Yes. Amai kumagunde, ye kumagunde, amai kumagunde, ye mgandiro. Kwenda kwa hiyo, kuchizarira. Kuchizarira. Hanzi Mukwasha na mai vemwanasikana uyo ngavasiye zvakadaro vachaona kunowira tsvimbo nedowe. Ameno. Kanyemba naBhozho, pane nyaya yamakambotaura yemudzimai aitengesa muviri kwaMutare wokuzopiwa mari nemunhu wakabata zvakanakisisa. Takapedzisira kunzwa Bhozho achiti ari kuronga kuno kana kuti ari kuronga okay, ari kuronga kunomuona handiti ameno ne16,000 bati yane nguva ndokumbira kuziva saka muripo ndini mutereri hana kunyora zita rake. Mukoma KB vanhu vanobata chimuti muri yeZimbabwe nyaya yakaitika kwaMutare yevanhu vanofamba kana kuti vanotengesa muviri yavo. KwaMutare kune murandakadzi ane nzvimbo yaimira. Musikana uyu anga asingagari kunzvimbo yekwaMutare aibva kuBulawayo. Okay. Ndikataura mukoma KB chadhokota mimba yebere ndofunga ari kuzvinzwa nekuti akazopupura achiti tinotozivana panenge pane ukava right. Zvadaro mukadzi uyu pane murume akatanga kusvika kunomwe mukadzi anga ari pedyo vakamira ma11 ndobva ataura shoko. Mukadzi wekutanga akatarisa murume uyu kubva kumusoro kusvika pasi, zvikanzi mari, zvikanzi 20, zvikanzi ndine $15, zvikanzi darika izvi amutarisa ndobva aenda panari next, zvikanzi izvo mari, zvikanzi 20, zvikanzi 15, zvikanzi handi ndokubva aenda. Mukadzi uyu ndopakataka kutinzi titsvage pane chikafu, ngatitsvage pangoni pane bhiya vachitenderera. Mukadzi uyu mari yaakaona yakabudiswa nemurume uyu kusvika vazoenda kumba yake yakawanda zvinodarikidza kuti ko munhu uyu aramba 20 sei achiti 15. Mangwana makuseni vari munzvimbo ndopa akabudirwa mabhandles emari achibvunzwa kuti iwewe zvauri izvi chii chinomboita kuti iwewe uende kunomira paroad. Okay. Zvikanzi inini ndakaisiwa mwana nemurume, ndaita mwana nemurume, murume hadi kuchengeta mwana wake, ndinogara ndega, uyezve mwana wangu ane chirwere chemwoyo, anopoda chizvimba muviri. Saka kuti ndigare pasi zvakatooma haizi nyaya yekuti inini ndoda kuti ndifambe pai ndichida chifambi, asi nyaya yekuti pese pese pandinofanira kuwana mari yangu nekuti mwana wangu anogara achirwara. Uyezve kuti ndiwane murume wandichagara naye anochengeta mwana wangu ane muviri wakadai zvinogona kunetsa. Zvikanzi vakarara usiku hwese hapana chakabudiswa nemurume oyu. Vakadzi avo vakanditi ivo vanoziva kuti vachingotaurana chete chokutanga kubatiswa. Right, mari. Kana kuri kuti vari kutopinda mudzimbo dzisiri dzekumba kwavo vanototora mari iyi obva asiyira mumwe wake iye obva aenda nokuti variko vanotorera vanhu mari vambovapa. Asi uyu anoti hapana chandakataura ndakaenda naye ndichingoti chaitika kunosvika unosvika kumba vasati vasvika mangwana kuseni asati apiwa mari ndokubuda mumba zvakare zvikanzi timbopinda kumashops timonotsvaga zviripo pane zvandida kutsvagira hama dzangu ndokutaka kutenda. Murume uyu aienda kuMozambique asi murume muZimbabwe aiita zvemadiamonds. Okay. Ndobva atengerwa girosari ndobva atengerwa hembe apo asati apiwa $15 yake yanga chaja yebasa. Vasvika kumba ane kabhegi kaanga anaka kekubereka kumusana ndopa akazombonzi imbobata kabhegi aka ndobva kangovhurwa zvikanzi patikane mari ndobva kangonzi wezipi zvikanzi bata zvakanaka. Anoti patakazotenderera pese ndainjenjema nemari yakatasa. Tasvika ikoko ndobva hanzi brick
re5000 sikanziso chokutanga ndoda kuti ndamai vako kuti wakazvara mwana kanaka but why uchigara musango ndoda kuti iwewe unopa mai vako 5000 iyi worapisa mwana 5000 iyi ndeyako. Ndichipedza kutaura nyaya iyi panapa pakabude mashoko ekutendera kunzi Bosho waponda radio wanyepa hakuna zvinhu zvakada kuti kune munhu anobvisa 15000 achipa munhu. Zuva ira ndikataura nyaya iyi yakanga iri Tuesday pano paNhepfenyuro. Nyaya iyi yakazobuda pane rimwe posi panhau rekwamutare rinobuda musi weFriday. Ndo pasakataka kudzoka bheki pakubuda nefoto yemusikana wekuti ndiye musikana wacho uyu achibva abudiswa akatenderedzwa nema100 US mari. Ndobva ndazobata musikana uyu ndakuchitaura naye. Musikana uyu ari kuBulawayo achidishedza kuti Bosho ona moto yandakamira iyi asi ndakuchida kuenda kuSouth Africa. Ndakapedzesa kutaura naye ari kunyika yekuSouth Africa asi ndine urombo mwana wake airwara uyu akazoshayika nematambudziko akazokurirwa nechirwere chemoyo. So ndonyaya yabvunzwa nemurume uyu tinayo chero makatibvunza ya2017 aiwa tisitakaita tinoitaura ndizvozvo makapedzisa kutaura nemudzimai uyu aenda kuSouth Africa atenga motokari yake yerudzi rweHonda yewish yo ipa muchikashika kana ndisingakanganise ndo matauriro aita chete kuti foni imwe ndaishandisa yakazorasika ndaitogara ndichitaura naye. Hey, mazvinzwa kamuri yeZimbabwe mudzimai uye chokwadi mari yese akapiwa yange iri mari ingeri 15000 US dollars. Ya pakaipa kanyamba na Bosho muprofita uyo makalenda ake 20 tamuchengetera hedu ni mutsoka nobeti chabeta Shekmene Matono Peter Zulu Kelvin Zwawu tinashe gotora Esa Kanengoni Mainosa Prince Muningi wa Pedzisai na sweet wangu Memo ndinonzi Israel Tembo Vanigao Kavani pa Newton Park. Ndabvunza muri yeZimbabwe kuti muprofita uyu ari kukanda shoko here kumadzimai aya ese ari kutora anosvika kana kupfura 9 kana kuti pane muteuro waari kushandisira madzimai aya. Ndo mubvunzo wandabvunza munofunga here kuti mudzimai uyu akada muprofita zvakanaka here kana kuti pane zvakashandisirwa rudo here? Ameno kanyemba varume ngavachengete vakadzi handitika nokuti vakadzi vakawana pane rudo nechikafu havamiri. Ndinonzi baba Yuna ndiri pa2 brigade. Baba Yuna munofunga kuti mudzimai uyu kumba kwanga kune nzara anga singachengete nemurume wake zvakanaka saka muprofita ndiye akagona kumuchengeta here? Ameno baba Isabel hanzi varume ngavachengete madzimai. Hakuna munhu anogona kuchengeta, hakuna munhu asingagoni kuchengeta, asi vanhu vanowana zvinoenderana nezviri pavari. Zviri pamuri izvozvo ndizvozvo, zviri pamuri ndizvozvo. Ukaona kuti zvawedzereka kuchimizi waenda kune zvimwe extra siri zvekwenyu, zvepa next door asi zvekwenyu. Mamuka seko musekoro muprofita akaita munama kumadokero wekudzimaidza mwanasikana uyo. So mwanasikana uyo anenge achongoona muprofita chete. Amai kana vachikwanisa ngavaende kune vakapiwa maziso emweya kana kuenda kuna gogochuhoro vabatsirwe kuitira kuti mwana wavo arutsiswe kwaari ikoko then odzoka kumba ozochengeta mwana kana zvichibvira murume kana achiri kumuda oenda kumurume wake. Ndinonzi Lydia ari kumaIndia kuRidgeview kuBelvedere. Ichokwadi inyaya yekuti vanhu vese pfungwa dzavo dzisuke pamwe chete nokuti chero iye muprofita yamutenda unosvika iri pari kuti akaona vanhu vachisvika pakereke unofunga kuti asi hama dzemwana wewe ndikataura dzauya unoprofita sei? Mweya unogara pauri sei? Chinoitika izvozvi muri kutaura kuti pane madzimai angangosvika kana kupfura 9 akatorwa nemuprofita madzimai evanhu asi vanhu vari kuramba vachienda kuchechi ikoko vachitopupura kuti siyana nazvo kana ada munhu wake hadiwa musabuzonde hadiwa ilakiraki. musi uno baba Isabel pachiitiko chinotyisa chinorwadza chakaitika kuKenya. Mufundisi akaudza vana vesangano kuti mukada kuona Jesu kuti Mwari right munofanirwa kakufa right musingadye. Anditika vanhu vakastava ndakapedzera kakunzwa vanhu vakafa vanosvika 95 vakafa kana kupfura. Ichinzi mukada kuona kusangana naMwari anditi munofanira kakufa muchistava nenzara.
vanhu vakafa. Ndakazoona munhu uyu akupinda mukoti Yes. achitomwa mvura kureva kuti ari kuita sei, ari kudya mupenyu, ari kudya asi vamwe vanhu musadya. Munofunga kuti yanga asingadyi? Handizivi chii chiri kuitika izvozvo vanhu vari kupinda kuchechi iyoyo. Ameno, muri yeZimbabwe ngationesanei tinenge tichidaka kuti tivakane. Kanyemba naBhozvo kwave nemaprofita enhema ariko plus madzimai mamwe ane dambudziko ekutaura zvese zvemuimba yemukati. Saka maprofita anobva atora advantage nemutsoka mudzimai wangu maipipi ndinonzi mwanza ndiri kunoko kunotoni. Anotangira ipapo. Right. Anotangira ipapo. Anototi kumba kune dambudziko. Ya, Kanyemba ngavasiyane nazo. Shiri haifudzwi. Ndinonzi tafadzwa mutoriti paSouth Park. Haifudzike zveshuwa. Fudzi shiri aunofudza sei? But pashiri dzacho manje dziriko yakafanana nehoto. Kwaenda mapene kuti ndo kwandaida. Kwayati ndiwane inongoti ndo kwandaida but akusi kuti ndo kwairi kudaka. Inyaya yemhepo. Saka mune mamwe mashoko ari kuti murume uyo ngasiyane nemudzimai, even amai ngavasiyane nemwana wavo. No, izvozvo ichokwadi kuti murume anogona kuti amai anogona kuti rega ndisiyane nazvo, but amai hakune nyaya iri kuseri yokuti vane mari yavakadya yemunhu yemukadzi iyeye yemwana iyeye. Iyeye mukwasha hongu kunyange vakasiyana haadzoke heri bheke vachiti handinozere ndakaroora mwana wenyu akatiza imba ega. Yes. Andimaona dai iri nyaya yekuti vanongopedzerana varipo 2 uyu achiti ndaenda uyu achiti enda hako yakanaka, but ine vanhu vari kuseri vavari kuparira. Mwana akasiwa nemudzimai achienda unogara nemuprofita akura sei? 2 years. 2 years. Ya, muprofita uyo ane zvaari kutoshandisa hazvisi zvamwari. Right. Ndini Edmo Kadumba ndiri kunoko kuBorodeo. Mamuka sei kwamakadini kwamukoma Edmo Kadumba kuBorodeo? Ndoziva kuti makachibata chimuti baba Isabel vari kudzoka vachitipa chimwe. Right. Kana mune rubetsero ramunokwanisa kakubetsera kubudikidza nenyaya yemuno muHarare kuAntananarivo Kosi Gabera chemuprofita akatiza nemudzimai wemuridzi kusanganisira nemwe madzimai 9 atora akamukereke umu. Munogona kuramba muchitumira message tinenge tichiverenga mamessages enyu asi baba Isabel vari kudzoka ka vachipfapfaidza chimwe. Hanzi kudiniko naTindo Ngwazi. Kana denga ririko chokwadi vashoma vacharipinda. Papa Isa. Papa. Uwezi kugoja zotaka kuwa nguva yenda kutangua hapana vanoti cheshi anonoka akupira nguva